ndatokura wachi yangu inotodhura $300 ndatoshaya kuti ndoita sei ndipe foni ndoine mari. So wakapedza 1000 more than 1000 in 2 days. Because what was from profit in aida kutora 1000. 2 days later wakunotsvaga mari pekukesha usina 1000 yangeenda ku 1000. Ndosandotaura kuti ma 1000 iwe wati Mzanyo mukwese nasteri. Mzanyo mukwese nasteri. Gatsana ngudzi freely. Gatsana ngudzi freely. Gatsana watrega ndigone yatsonotana ngura. Awa ndikutaura hangu ndaona kuti vanondudza zvakanaka. Mzanyo mukwese nasteri. Gaya freely. Nditi bhurubhuru ndo ndinonyarara. Ndokusiya motora mega. Irati yangu. Rimburisa kai. Ndichantaura ndakumba nyaya idzi ndiyazokuza. Aiwa indati kuda asi chef hangu awandanyingwapo kabrief achivapa kuno problem. Saka ndadaro manhu ndati kwamutare